Baba Njoli one munhu akangwara kumberengwa kuti tama iwe. Hapana zvaunotiita. Unofa uchichema. Mamwe maex muchiti kwanzi hey, baba wemwana wangu havasi kuda kuzoona mwana kana kuti hey, chichi zvakadidi zvikadidika. Shamwari. Vafana vachembera kunze uko. Vafana vachembera vakomana vafana vachembera kunze uko. Hmm? Acha marongo ati ndakasiya munhu achienda nemwana wangu. Kuti ndingoenda kunomuona ndangu wakadhara kaunyana ndongodai so ndangorembera haa ndorega haina haina mwana hatiregerere. Mutiregerere vakadzi hazvisi nyaya yekusada kuzoona vana vedu. Tachembera taunyana tongoti mazino muromo uku kusaidha kusina ndakabviswa nebhotoro. Uku kuonda ndadai so nda ah mana maex tinoda kuzoona vana vedu but dambudziko zvandinenge ndaa manje stage yandinenge ndakurarama ndiri iwewe unenge wakaenda kujoni wakushanda mumakicheni uya wava nemamwe kagolden skin waona golden skin eh? Skin yakuita kunge munhu anogara pane imwe nzvimbo so ini ndopanda kutavara tavara ndichibva nefochoro mugwizi kunokorokosa ndichizoona mwana. Hamutiregerere zvenyu vana mai mwana kuzoona vana tinoda but tiregererei hai tiregererei tiregererei hai hazviiti haadi hai kana kana zvokuti ndobva ndane stress ndane BP ndakamusirire mukadzi hai hai no wani munhu akangwara kumberengwa kuti pa hapana zvaunotiita.